Amen o. Amen o. Satani anga akada kuti confuse madays apfuura kuti ukamira pano unoparidza dzimwe chechi. Aiwa, tiri kuda kubatsirana kurova Satani. Abata mboma hombe, abata mboma diki. Satani ngaarowe. Aikaka unasapota ari kurova, ari kurohwa naSatani sei? Munhu wese kuna timu Jesu. Ndati munhu wese kuna timu Jesu. Aikaka Makandiwa akabata zimubhadha, isu tobatawo mubhadha. Magaya obatawo mubhadha, Roma yobatawo mubhadha, Wisiri yobatawo mubhadha. Satani panhamo, Satani panhamo. Yakakwana nguva kwazvarwa rimwe rudzi, vachabvunzana senguva yavana vaIsraeri, mavaregedza sei vachirarama? But tatorarama. Vakamboda kuinaisa mvura iyi, ikamiswa pakati pesvondo. Jehovha vane mhepo yavo paground pano. Unozati hausi umwari kugara munzvimbo ine zita remubhaibheri. Satani anokubata meso, woti handiri muIjipti. Haiwe, iidentity handei kunhu kwako. Haisi togara kuJerusarema, togara imi Jerusarema kudenga. Toda kuenda kunhu kwako nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Iye Satani anokubata kumeso. Kuno mwe ndakazonzwa ichitendera paWhatsApp, vamwe makaiona. Zvikanzi Satani anoda kuti bhaisa, anokuti unogara kuBudiriro, iwe usina kubudirira. Kuda kuti then vekuBorrowdale ndo vaifanira kugara kuBudiriro, vekuBudiriro kugara kuBorrowingdale.